unodonha kudai nefesi. Uyu paakaona kuti munhu adonha nefesi chii, ansaka paakanosumuka ipa pakatanga kumhanya zvezvekuti akabva anotena instead yekuti auye kumba straight akatonotena nemwe road akutomhanya zvezvekunge munhu ari kutotiza ari kumhanyiswa. Uye ndo paakabva angomhanya akasvika achida nomubata akabva atongosvika uye wacho akutodonhawo pasi abva angoti zi. Ndakatogara mba ndikuona vanhu vari kuuya vakabatirana mwana akati zi svikanzi angodonha. Tanga pari paholidhe apo. Abva azozvita futi mumwe musi wakangogara vachitotandara panze aine mukoma wake nemwe shamwari yavo pamba. Akangosumuka ipapo bva atanga kuskrima. Kumhanya bva adonha. Ndobva atizivi futi. Abva azozvita futi mumwe musi tiri mumba. Abva angotanga kuti mama handisi kuda kufa kani mama handisi kuda kufa ini kani. Mama ndoudza here Mwari vanokwanisa kundinzwa here ndichandakwanisa ndakati Mwari vari kutonzwa zvese zvauri kutaura. Munamati wese vari kukunzwa. Pfugama uri ipapo unamati. Ndobva atopfugama. Handisi kuda kufa kani mama ndobva ndarimudza zvekutaura bva atanga kunamata ari mumba imomo. Vapedza vangonoti nguva yaanoya zvinoitika izvozvo anotodonha utomboti zi but hazvitore kana 10 minutes anenge amuka pano mukomukara utomuka to right autotamba atova kurodhu zvekutoti musi waakadonha kurodhu kuvaka yakatakurwa vanhu vakatozomuona patakishopu wakatoshamisika kuti tatozoshamisika tikutoona munhu abva manje ava akatakurwa munhu akutenda unotamba ndo zviri kuitika. Dambudziko rekurara iri mambotauremi kuti panguva yemaexams saka maita sei? Panguva yemaexams maticha akanditi zvoni since mwana wedu taona dambudziko rekuitika rekutadza kumuka iyi. Zvatakuita ndezvekuti imi panguva ichakwana maexams imi mwana munoya naye akatadza kumuka uyai naye akarara kudaro. Hanzi munotobereka mototsvaga mukombi motopinda mukombi uyai naye akarara. Paanomuka ipapo opinda onyora exam. Saka ndipakangotanga maexam ndakatotagetawo ndakatochengeta mari yangu yekuti transport nechitobereka ndopinda mukombi ndikaburuka zvako pambari padhuze nepachikoro ndotobereka ndofamba kuenda kuchikoro. Ndikuzoti chii chakangoitikawo pa 2 weeks idzodzo haana mbotadza kumuka kutongoti muchedza nezita makuseni achitongomuka achitochinja achitoenda kuchikoro unonyora svika 2 weeks idzodzo dzakwana bva vatovhara hapana mboita kana problem. Form 1 manje achizotanga manje achizotanga achinja futi chikoro apa nechimwe nekuti pfungwa dzangu ndaingoti pamwe kuchikoro sinzi nezvimesatanism yawanda maybe kuchikoro ndaimbomubvunza hauna chinhu chawakapiwa kuchikoro ukadya here hauna kana chimwe chinhu chawakambopiwa kana kunzopfeka chakatakati mama handina kana ndiri kuchikoro handitombodyi ndine chikafu changu nyamanoziva kuti ndobva nechikafu changu kumba. Form 1 apa chikoro paave problem yabva yatanga futi mwana haasi kumuka. Mwana haasi kumuka. Saka ndakazoti regai ambomira kuenda kuchikoro first term iyoyo ndakanga ndisitoripo ndiri kunhamo ndatokumbirawo kwanda ndatokumbira kuti asare hata kwandiri kuenda kwaita kure regai asara aende kuchikoro. Ane musi wakatotadza kutomuka ari ikoko ndikatofonera baba wacho vakatozoenda ikoko akangorara wakatosvika akatongorara kudaro ndobva azomuka papai ndobva vatomuperekedza pavanomusiya kuchikoro. Right, regai timbonzwawo kuna baba. Zvimwe zviri kusanganikwawo nemwana zvisina kutaurwa namai ndezvipi? Kumara mutaurisa. Ndinofunga amai vatsanangura zvese. Asi chinoitika pano mwana uyu anogona kuona zvinenge zvichiitika kumberi wototsanangura kuti zvakadai kuona zvinenge zvichiitika mberi zvichazoitika zvinogona kutoitika zvaanenge ataura kunge kuprofita like chiprofita like so pane musi waitotaura namai vake akati hai ndakarara apa pandatoona chi munhu anga akapfeka zvewhite achitaura neni achinditi mukoma wako uri kumuona here abva toti ndiri kumuona zvikachinzi mukoma wacho anga asingashande madhezi aya zvikachinzi ko haasi kuona here basa rakamumirira pamberi apo uye abva angoti hapana zvandiri kuziva abva angonzi muudze mukoma wako anamati sana uye akaudza amai vake amai vacho bva muti udza dhedhi wako abva wayabva atondiudzani ndichibva ndamuti handiti iwe ndowaona here warotakita sei enda unoudza chi
mukoma wako anova ndiye mukuru wacho zvishuwa akaenda akanomuudza kuti ndozvandaona so ndisingazoziva kuti mukoma wacho paakanzi unamate akanamata here haana kutomboita 2-3 days abva awana basa abva atoenda pabasa. okay Saka ndichanyatsonzwisisa kuti chii chiri kumboitika ende kazhinji kacho zvinowanzoitika izvozvo kuti kana ndiri pabasa paipai zvinotanga kuataka uyu zvokuti inini ndisakwanise kuita se kuenda kubasa zvimwe zvezvo zvokuti mari zhinji dzandakashanda pakutanga madzimai vaifunga kuti pamwe amene zvandiri kuita se nemari but ndaizopedzisira inini ndavapa mafoni namba ekwandoshanda kwese kuti ano imbobvunzawo uchidai vachitobvunzwa vachitoudzwa zvishuwa kuti mari tinayo hatina mbuvu mari yacho iri kubuda rini hapana itongotsikwa mari iyoyo itongofa yakadaro. Saka kuti maingoshanda musingapiwe mari nanhasi ndozvikutoitika nanhasi mukashanda hamupiwe mari ndikatongoshanda chete ndogona kutongowana kana mari imwe yekuti pamwe kana kuti 1 week kana 2 weeks pamwe pese apa handitowani mari ende zvinowanzoitika kunyanya iye mwana iye paanotanga kuningirikeni paanotanga problem iyoyi ndopa kuna baba wacho ndopa zvinobva zvaitika izvozvo zvekuti mari pamwe tanzwa uko kunzi kune kuda kubatsirwa kwakati kana kuti kure patichida kuenda tichida mari yetransport munotoishaya mari yacho nekuti nyange kubasa kwavanenge vachienda vanongorekana vangonzi nemurungu chimbomira vasina kana kunetsana vasina kana kudi kunzi chimbomira zvekuti mushayiwe mari yacho yekuti mukwanise kuenda kunobatsira mwana iye kumira kwacho kweyo kuri kumira zvachose here anogona kuti mbombirai ndakumbokumisai basa imbomirai kana ndichazokufonera zvatopera wotozonzwa kutoti basa renyu reri kwatova nemwe munhu saka zviri zvedu zvekuti musawane kana anything chekuti muda kufamba muda kunobatsirwa kupi hamuwane kana mari yacho yekuti muende ikoko haiwaniki. Saka zviri kuitika pa hazviafekti here vamwe vana vamwe vana hazvivaite hapana kana ari kutombosangana neproblemu iyo kunze kwake chete hapana. Makamboedza kumendesa kuchipatara chako kumadoctors kuchipatara hatinambobvira takaenda nekuti takashaya kuti kana ukaenda nayo chipatara senge iro dambudziko iro rekukotsera pamwe dambudziko rekukotsera manje tete tiudha mungona zviri kuitika Saturday neSunday anomuka ega anomuka ega Saturday neSunday weekend kana iri holiday anomuka ega hamutswe nemunhu dzimwe nguva ndiye anotototangira kutomuka uchingotanga ngoti Monday kusvika Friday haamuke holiday kangokwana chete hatina dambudziko isi anotomuka ega achiita zvaari kuita anozosanganawo nemama ataxi ana anchimbotaura kuti anozombomhanya kuti zvakati asi kumuka hapana problem. Weekend ichitosvika Saturday neSunday anomuka ega kana kuti izvoni kana kuti pakati pemazuva ekuchikoro handitika pamwe pane challenge yataita ndototi mangwana usikuenda kuchikoro anotomuka ega mangwana aya asi as long chete riri zuva rekunzi kuchikoro haamuke vamwe vanotomuka votobuda votoenda kuchikoro vototi komumwe ari kupi ndototi haanambomuka takuenda kuchikoro komwe wedu ndototi haanambomuka ndozotera naye akakasikawo kumuka ndoperekedza ndakatonzi ndiperekedzai ndotonomusiya pagedhi rechikoro apinda mugedhi ndodzoka pakudzoka hapana problem anotouya zvakanaka asi mafena aya pakuenda ndopaunogona kuzonzwanzi angodonha murodhi muklasi macho hasi kukotserera ari kunyatsoconcentrate here muklasi ari kunyatsoconcentrata zvakanaka but kuchikoro ikoko musi weWednesday pane challenge yakatoitika iyo Wednesday yatabva akatozonditsanangurira because takanga taenda kunhamo takatozonomutorera kuchikoro chindongopfura nchikutora tichienda kunhamo ndasvika ndamutora ndopakazonditsanangura tamuroti mama ndisikuziva chii chaitika nhasi nekuti anzi every Wednesday vanoita bible study saka tati bible study vese vanonge vangori vese vano vechikoro vachidzidzira vachidzidziswa bible saka hanzi ndikunzi hanzi ndangosumuka pana ndakagara ndobva hangonosvika unobata munhu anga ari panext pake mukomana apa anomuruma apa
saka vamwe vabva vamhanya kuva chiti pamukurwa ndobva vanobata uyu ndobva time vakanomubata akabva anodonha pasi. Hanzi paakadonha nekuti pane umwewo anodzidza naye anogarawo kumaraini kwedu ndiye akazenga akunyazonditsanangurira zvanzi time yacho yaanobatwa achidonhera pasi akabva atanga kutange munhu yari kugwina uyoyo abva angotiziya akadaro ndobva atotakurwa bva aendeswa chiofisi ofisiwo ndofunga vakazomunamatira here. Hanzi nguva diki takatoona munhu atouya akutofara vakatozoswera zvakanaka akatoudzwa kuti atomboruma munhu panapa ndofunga akatozoudzwawo nevamwe vake nokuti iye ndiye akazotanga kutonditsanangura kuti mama hanzi ndozvaitika asi hanzi haana kuzomuruma hake zvekumukwadza pakangonodhinda chi masini. Ko nyaya yekukotsira yakaguma rini? Yekukotsira nhasi chaiye izvezvi haana kumuka kuseni, haana kuenda kuchikoro, haana kuenda kuchikoro. Nezuro Wednesday handikutaura iye handikuti ndakanomutora tikaenda kunhamo handitika ndakabva ndatokumbira kuchikoro kuti ndashakirwa nanzvadzi dzangu tikuenda kupi tikuenda kunhamo. Saka taenda tiri ikoko musi weThursday akamuka ega hapana kana problem nekuti haasi kuenda kupi kuchikoro. Friday akamuka ega. Saturday yachona akatooneka akatondisiya ndiriko nevamwe vanga variko svika ndakudzokera kumba vanga vatori tune anani nemukoma wake kumba ikoko. Sunday yacho akatomuka zvakanaka indi akazodzoka hangu Sunday. Monday nezuro munhu haana kumuka. Paakazomuka kuma past 9 akamuka zvekuma around half 9 anga akangonyarara rizi haasi kutaura kana ukamutaudza anenge akangonyarara achita zvaari kuita. Akazotanga kutaura kuma 11 past 11 ndo pakazotanga. Saka paanotanga kutaura ndo pacho paanenge asinga kana ambodya ambobata foni kana ukamubvunza hapana kana chaanenge achitomboziva kuti ndambotambisa foni yenyu kana kuti ndambodya otonzwa izvozvi mama ndine nzara ndoti inga wanditi bikai tii wani ndikakubika chanzi handinambobvira ndanwa tii. Nhasi wacho futi ndatomuka makuseni kutodzisa mvura yangu pedza ndobva ndatotaura naye vandatomuti chichaumuke yote sei kugadzirira umwe wako wakutogadzirira wada kutobuda bva atonti alright ndobva ndakutomunyepera bva ndatoti shamwari yako iri pagedhi apo ari kuti hanzi uya bva ati alright. Pandiri kuzonodaiso ndotobva ndatozviona kuti anoti time yacho iyoyo andilese ukakwanisa kutaura naye makuseni yacho kana apa anozorara ipa anoita miri wake unga ari kuita nge munhu ari kugwina kuti anga ari kuzvizunza so kuti anga ane chinhu chiri kupinda maari here kana kuti nge chinhu chiri kubuda maari obva angonoti ziya akadaro. Ende even paanorara manheru ndombozvinotisa dzimwe nguva paanorara pamwe ndi ndakatogarawo hangu imomo ndichitoona haunawo TV iye paanorara unongochitomunzwa paanenge akubatwa nehopa paipai anenge akandigumaka unonzwa izvozvo miri wake uchange uri kuzunzwa kuti anga ari kuningirikina ari kuzunzwa zvototi asi ipapo ukatomutsa ndotomutsa ndoti kori kuita seiko kuti vatoti hapana ndakarara wani even nyange ukatomutsa pakati peusiku anotomuka muchiita zvamuri kuita as long as nguva dzekuchikoro makuseni dzangokwana chete ndopanoda yo ya kuti zvinhu zvacho hazvisi kuda kuti aende kuchikoro apedza nyaya itori panyaya yechikoro nekuti ipa pachona like last term pandiri kuti ndakamumisa kuti ngaambomira kuenda kuchikoro vamwe vanga vachienda kuchikoro iye ari kumba anga achitomuka zvakanaka ega. Alright. Saka muri kuda rubatsiro rweinai vabereki? Haisusu tiri kuchema rubatsiro chero kubetserwa kuti dambudziko remwana ripere nekuti hatichazoti tonanga kupi tatendererawo anga kwamamboenda makanzi chii. Nyaya dzacho dzakawanda. Unogona kuenda kumweudzwa nzi itori satanism oenda kumwonza hamene zviri kuitika umwe yekumusha kwavo iri kudaro kumwana. Saka kuti tinyatsoziva kuti chaicho dambudziko riri pamwana nderipi nekuti handina kwandakamboenda kwandakanyatsonzwa dambudziko racho richipera. Kumwe kwachona waitonzi tengai zvakati nezvakati ugotenga ugoti murwi kudai chabuda hapana. Saka tatambura tatenderera ndosaka matoona kuti tasvika pano dambudziko remwana kuti mwana kusvika rini asingaende kuchikoro ende munoziva kuti mwana eji kuti agare pamba idambudziko nezvino zviri kuita vana vari kuita zvemadrugs vari kuita zvichi achapedzisira akufuririka nevamwe vasingaende kuchikoro ende yechikoro chacho anotochida. Saka vari kuda kubatsirai vanokubatai panhamba dzipi? Vanotibata pa0771 365 268. Alright. 0771 365 268. Alright. Baba, shoko renyu rekupedzisira kumhuri yeZimbabwe? Shoko rangu rekupedzisira kumhuri reZimbabwe ndinoti ndiri kukumbirawo rubatsiro kuno vanokwanisawo kubatsira
ndatambura ndatenderera kana kubasa chaiko handichatokwanisa kuenda kubasa. Kana ndikaenda kubasa ndinongomiswawo zvimwe zvandisinganyatsonzwisisa, asi nditori nemapepa ebasa racho zvakanyatsonaka. Saka handichaziva kuti chii, ndisina kutadza. Ko mwana asati ambokuprofita here kuti basa rakunopera kana kuti maakunowana basa? Asati. Kana mbotaura kuti chii chiri kuitika? Atauri pane izvozvo asati zvakafanana naye papa. Kana ari right so ndinogona kutoshedzwa kubasa, nditonzi kubasa ini ndinodhiraivha, ndotonzi kubasa kuchichiti ndotoenda kubasa ikoko ndichingosenza kana kuti 1 week zvinobva zvatotanga futi kuitika kune mukomana. Alright. Apo teta kufamba pamboni kwenda kwetambofamba chimbonzi atsvagai mari yakadai tizodai tipedzise dai. Saka zvinenge zvakuti tisashayisana manje kutotika ini ndikashayiwa mari yacho akusisina kwatichaenda. Alright. Saka kune vachabatsira muri kuzvinzwira mari chaiyo hapana. Tiri kudawo vanobatsira pachena, vanobatsirawo netsitsi dzaMwari chaizvo. Munovafonera pa0771 365 268 0771 365 268. Baba naamai nemwana wenyu ari muno mutoda ngokutendai nekuya kwamaita muchirongwa. Tinotenda. Anditika. Alright. Tichivimba uye nekunamata kuti tichimuwane rubatsiro. Zvinokudzwa. Alright. Maita enyu munogona chibuda. Bedwe zvakaoma ndo zviri kuitika muupenyu. Mufunge zvinhu zviri kusanganikwa nawo uchinzwa zvichitaurwa ka unotofunga kuti mafanizi kana kuti unotofunga kuti manyepo. Izvi rinenge ritori dambudziko zvechokwadi. Mwana anongobatwa nehope nguva dzekuenda kuchikoro, kutokotsira, kutadza kuziva kuti chii chiri kuitika, kutadza kuziva kuti zviri kumbofamba sei. Zvakaoma. Tinovimba kuti kune vachabatsira muchanzwawo tsitsi, mubatsirawo munhu mubatsirawo munhu pachena. Chiregai tibva tangobvunzawo Prophet Elijah vapinda muno mustudio.